Ndichikutambirai zvekare pano paZerare 263 pano pandokuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel kusubscribe mahara wetena on the notification bell kuitira pandinorambe ndichidzoka neamwe manews updates uchange uri munhu wekutanga kumawana. Panapo uchange uchiwana manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka ndikuti subscribe and turn on the notification bell. Vadikani, tisati taenda kure ndatinyorei mucomment section kuti get well soon. Kuna Sisi Shunurai munopora nenyasha dzaMwari. Director Naiza Boom nerimwe crew rekunaiza Boom vobuda vachitaura kuti Shunurai angodonha vari pashuti. Zvaadonha vari pashuti vakasikawo kumhanyiswa kuchipatara kutaura kunoku vari mumaoko echipatara. Madoctors vari kuzama kurapa Shunurai nepese pavanogona napo kuti Shunurai arapwe. Hama dzaShunurai dzatofonerwa dzakaudzwa situation iri paground zvaizvizvi. Saka ndanyore mucomment section kuti get well soon kuna Shunurai munopora nenyasha dzaMwari. Mwari ivai neNaiza Boom team. Mwari vachava navo. Ndataure zvadofika comment section. Tirambe tichipiwa mamovie netimu Naiza Boom vari kubata basa hombe zvikuru zvinoda kutendwa. Inisa ndafunga kusiyai tosangana zvekare nguva inotevera. But ndisati ndada kusiyirai ka short video ka director Naiza Boom vachitaura situation iripo zvaizvizvi. Maupdates epanapa maupdates echokwadi asina nhema mukati. Saka tinofamba neproof yevideo. Much love. Tasangana situation sinamira zvakanaka. Tatipa set tachishutawo maskits edu semazoezi. And then one actor wayotoita naye Shunurai angodona from nowhere. And then adona totombofunga kuti pamwe maybe fenda maybe aruwa nezuva. Tikusvika paive tikuedza kumutsa angoita flat angotuzura asi kana kutaura kana kudii. So asikuzivo kuti chii. So tazongomutora kuti ameniso pa 24 hours ndopatiri zvizvi. So handisikuzivo kuti so vabereki vavo tawafonera vati vari kuuya. So ndangoti ndingozviadresa kumhuri yeZimbabwe because zvinoona kuzobuda neimwe way. Zvinobuda neimwe way zvakutorwa nemablogger ndavazodai vazodai. So that maneno akaita Shunurai angodonha and asitaura asikuita sei. So change chigokupai ma-updates kuti